Tati nasisu tiri kubata kanhoroondo kaya mukoma James Chimombe inokudaroka ndozokumbirisa kuti ndinoziva kuti kune matsigiri kunze uko vevaimbi avo kana takupa nhoroondo paipaika musakwire BP musarwadziwe nokuti hamupore inhoroondo chete idzi ndo panoti nhoroondo ipapo musanyanyobatikana nekuti mukana tabata mapadza tinenge takuda kunyatsokuona pane mudzi tiri kuona vamwe BP magamba hada zisina yazvo amanotirerika nasuno regai tinzwe panapa mukoma Simba Rashe Chimombe vanayoka mukoma mningina wa James Chimombika vachitipaoka chidimbu chenhoroondo ya Jimalo. Ukama wangu wakamira sekudai James mukoma wangu ndi step brother tinosiyana kunana mai asi baba wedu mumwe chete. Baba wenyu wenzani? Baba wedu vachiriko vanonzi Shadrack Urayai Chimombe. Variko kupi? Variko kumusha kuchivhu. Papi pacho kuchivhu? Kwa Mupatsi, mubhukure kwa Mupatsi. Aiwa, ndinozvikudza chose. Kwa amai? Amai varikowo zvakare. Vanonzani? Vanonzi Emery Chimombe. Aiwa, Chimombe ndeve kwavakazonoroorwa kwavo? Emery Nova. Ndeve kupi? Ndeve kwakare kuchivhu kumusha kwedu kumwe cheteko. Kunjanja. Aiwa, tinozvikudza chose. Right. James, wakazvarwa gore ripi uyezve wakaberekerwa kupi? James akaberekwa mugore ra 1951 kwa Mupatsi kuchivhu. Kumusha ikoko? Kumusha kwakare ikoko kuchivhu. Kukura akakurira kupi? Akakura tingati akati garei kumusha shoma ndokuzobva kumusha ouya kuno kuHarare. Chakamubvisa kumusha kuya kuHarare chii? Akanga akuya kuzodzidza nekuti primary yakanga achidzidza takanga tisina avaiti ma-upper standards panguva iyoyo. Saka kuno kuHarare akauya kupi? Kuno kuHarare akauya kumba kwedu isu tinemba muno. Kwakuri kupo? Kwakuri kuWestern Triangle. Panguva iyoyo kwaigara ani kuWestern Triangle? Panguva iyoyo kwanga kuchigara amai vedu. Saka chikoro akafunda kupi? Chikoro akadzidza paChimombe paakaita yama kuti grade 1 mazuva ano akatanga kuita inonzi sub A, sub B, standard 1, standard 2, standard 3 paChimombe kuchivhu. Saka ndokuzobva ikoko mugore ra standard 3 akakaita mugore ra 1963 ndokuzobva kuchivhu akuya kuno kuHarare ndokunosvikodzidza pachikoro chinonzi MOF chiri muHighfield ndo pakaita standard 4 yake. Asi vakazobva pachikoro ichocho chinonzi MOF vatransferiwa, handina zvizivi zvangu kuti zvakanga zvafamba sei, vakuenda pachikoro chinonzi Chipembere ndo pakaita standard 5 nestandard 6 yake ipa. Ndo paaperera pastandard 6 pavo? Haana kuperera pastandard 6, akazoenda yainzi Old Highfield Community kana kuti paChinamano ndokuita JC yake ipapo. Ndokuzobva ipapo ndokuenda paOld Highfield paakanosvikoita O level kana kuti form 4. Akazopedzera ake papo? Akazopedzera ipapo. Alright. Amadotere muri kungozvinzwirawo ka muninginaka wa muchakabvu James Chimombe tsamatandire Simba Rashe Chimombe vatiri kunokurukura navo pano pane penyu National FM ari kuti paka nhoroondo yamushakabvu James Chimombe. Right. Zvakadaro wapedza chikoro James ari muno muHarare, chii chakazoitika? Akazofamba sei? Ndingati akatanga zvemusic. Zvemusic haana kutanga apedza chikoro asi kuti akatanga achiri pachikoro.
ndingati mukukura kwake munhu aingofara zvemusic kumusha ikoko zvekuti munhu aingoimba zvokuti kana kuri kwokuti ari kuseri kwegomo kana kuti ari kurukova maingomuzwa achimba zvakanga zviri maari maitongoziva kuti ndokwaari nekuti zvakanga zviri maari achitogadzirawo zvimwe zvinenge zvimainstrument zvinenge zvimatamba zvakanga zvine maburi zvakaita zvimadhorofiyo saka aingozviridzawo apo neapo saka zvokuimba izvi tingangoti zvakanga zviri mari kubva panguva kubva achiri muduku. Asi tichicherechedza siso nenhoroondo yenyu ikoko kumadzateguru yenyu kune here umwe watingati sisi aimboimba? Ndingati isusu nhoroondo yedu yekuimba mumusha medu mumusha mevaimbi zvokuti izvozvi zvichero mukasvika pana baba vedu mukavanzwa vachiimba mubofunga kuti vane 90 years vane 90 years dzekuberekwa saka muimbi saka madzitete edu nesitose zvemusic kana zvekuimba izvi takangokura tiri vanhu vanozvifarira chereni pandiri panapa tinozvifarira chaizvo zvekuimba izvozvizvi zvokuti ndakatomboinikaretirwa kuti ndiite izvozvo zvekuimba achiti you can sing better than me inino zvangu zvakasati zvazvina kundizarukira panguva iyo though ndakazozvidemba mumashure kuti dai ndakangozviita zvinenge zvinotibhadhari sekona kwandiri kuzviita mazuva saka tichitaura tiri panhoroondo yekuchikoro ikoko ndoziva kuti vamwe kana vari vaimbi yekudai izvi dzimwe dzenguva unenge uchinzwa kuti nekuchikoro kwacho munhu aimbenge ari muschool choir handizivi kune murume uyu pane zvakadai zvakamboitika muschool choir akanga arimo kana mamwe masongs dzimwe nzimbo dzekuchechi so nokuti chechi yedu Methodist muZimbabwe inonzi Isiriya anotoo nedzimwe dzimbo dzaipota achiimba kana pataimbogara tese panapa asati akugara kuCranborne kwaakazoshaya ari saka taingoimba chero nziyo zvadzo dzinongosundzira vanhu saka munhu aingoimba taingoimba semhuri saka chero mukereke aita akarutanga rwiyo zvichokadi vanhu vainyatsokubatwa haana kunyanyopinda zvakwekereke kwenguva yakati kuti asi chikoro chedu changa chiri panguva iyo zvikoro zvedu zvakanga zviri pasi pemamissionaries saka chikoro chedu changa chiri pasi pechechi inonzi Methodist saka nzimbo zhinji dzemumahimbox imomo aidziziva nechikonzero chekuti chikoro chedu chaa chiri chechechi saka aingoimbawo dzaanenge achida zvichifamba zvakadaro aiwa pari kunzvika chokadi mukoma simba rashe chimombe kana ndikatimbonzwa kuti iwo mumurima waka vanga vakamira sei vanga vari vangani? Mumba medu takaberekwa kune simba rashe, kuna Charles Avamshakabvu, kuna Chipo, kuna Nico, kuna Lois, kuna Wisbon Avamshakabvu, kuna Anna Avamshakabvu. Saka kwa Anna James kune mukoma wedu mukuru ainzi Allen akashaya zvakare. Koita iye mukoma James akashaya zvakare. Koti mwanzvadzi yedu yaitira James yainzi Stembeni akashaya. Kozoita mumwe wedu mupenyu anonzi Robert. Pashire pa Robert ndopaizo mimi. Robert atori mudiki. Watori mudiki. Uyu ndio kuimba yoko. Aiwa. Apari kunzwikapo. Right. Mati mimi achangotanga kupinda muindustry, music industry. Izvi zvakaitika. Tikangoti mai vedu vakanga vasingazvifariri maningi panguva iyoyo nekuti zvemusic zvinonyazonzwisa kuti zvaita sekunge kana munhu akapinda mune zvemusic munhu uya zvaiti zvemagitari urombe vaingoona sekunge zveurombe saka vanga vasinganyazvifarira maningi. Ndirikuranga rimwe nguva yavakatombosvika kunoku kutiri kuno kwaRare vachibva kumusha vachitora
mbanchu zvazviri pasi pembedha vachirasa-rasa vachiti kuda kufunda zvechirombo so forth nokuti panguva yangu vasati vazarurirwawo nazvo ende vanhu vakanga vasingazivi kuti ibasa zvinogona kutobatsira munhu muupenyu saka vaingozvitoredzera sekunge munhu ari kuita zvinhu zvinomukanganisa muupenyu nepo vasingazivi kuti ibasa rinogona kutosimudzira munhu muupenyu hwake. Ko baba vaizvitambira sei? Baba vaizvitambira nekuti sezvandambotaura kuti mumusha medu tiri vaimbi vaitozvifarira zvikuru nekutiwo vakatomboimba mune imwe kwaya yainzi Epworth aimba vana uri denga rangu mwanawe ndo zvavo vasina kuzonyanyova mumwe wevaimbi vacho vakanga vachizivikanwa. Wakanaka ugare mundiro dzanga dziri mhare idzi inzwa unze marongero acho chete unonyatsozonzi makitata anga akatsetseka hazvina kana ruzha ndosaka mimanzi yavo ichirarama kusvika nhasi. James Chimombe anangotanga neOcean City Band akazosvetukira kuenda paHuchi Band akabva kure murume iye akatanga nekunana Acid Band kurega inombokunzwisa kamwe kanonzi kotamirira. Makore kuma 1977 iko tamirira tamirira taneta mambo tamirira taneta Ocean City Band kazoya papa tamambo vandana Acid Band yana Thomas Mapfumo taneta koyo vaya vane rugare zivo vakadi mambo tamirira taneta koyo vaya vane rugare zivo vakadi mambo tamirira taneta tamirira taneta mambo tamirira taneta tamirira taneta mambo tamirira taneta koyo vaya vane rugare zivo vakadi mambo tamirira taneta koyo vaya vane rugare zivo vakadi mambo tamirira taneta tamirira taneta tamirira baneta oye gore tamirira taneta oye gore tamirira taneta
taneta mambo tamirira taneta tamirira taneta mambo tamirira taneta koyo vaya vane rugare vyo vakadi mambo tamirira taneta koyo vaya vane rugare vyo vakadi mambo tamirira taneta aye gore oye tamirira taneta ndokamboka kwapedza kaine the acid band kanonziko mudzimu mukuru James Chimombe makare kare ayo kuma late 70s ikoko. Matura, chiede buzana, chipeo matura baba, chiede buzana, chiede kundinda baba, chiede buzana, chiede kundinda baba, chiede buzana, ingaone chosutika, soka buzana, ingaone chosutika, soka buzana.
Chimombe wakamboshanda zvakareka na mukoma Philip Sose. Mukoma Philip Sose vari muno mudhorobha raRareka vanowanika vari paGlenview apa kana ndakambokurukurawo navo zvakare. No, James ana kuita kuesa. Takaona contract fight out 1299 papa. Ndoba iriza wana all wana James na nema okay success. Saka sangoenda chinoita show. Ipakuta mbogo tuite show ndo vatanidza baba ino makuto matanidza kufura vanhu vari panapa. Ndima ugara pano. Ava basa rapera. Wana James. Angai muridze aibaoti mpondo late. Nema okay success basa rawo ndo varapera. Ndo vapinda Ocean City. makadzikisa mbaya. Takavadzingisa basa. Taro chakanyanya kuita kuti avobva vati mimi mawana basa vanga vachienda mamambonyanya kuita sei crowd yacho yataenda because Ocean City ane mazuva acho yanga iri hot ende yanga ichiziva yaizikanwa taibanzura makusanganisa zvikwana safiriyo zvakwana mutukudzi zvese tati garei James nobva auya through mukondo. Okay success pavakanzwa papanda yakabva yangoenda ndobva yangoenda ichingоenda ndokubva azodzoka. James akazouya manje through mukondo kati achitsvaga basa akomana mukomana kutsvaga basa hamungamutora here kati akona James kaplasika vanga ari mufezo wokumaraini ka njanja kwedu ikoko plus tamboita tese futi kumakwana osenzi ikoko iwo makambosangana kwana ose achiti tumagumutomota takaenda pakati apa tumwe nandatokanganwa ngekuti pandaka James takatomboridzaridzana naye futi mukati imomo takambosangana tikati ndi munhu ndakaboridza naye ende ndaiziva zvangu kuti ane potential yake James tikati ano is welcome ngauye kuti titetese ndobva apinda muOcean City kuita kuti James ndiye anga ari kuridza Ocean City ayo ndobva apinda James akapinda muOcean City ichipo kudai tikagova ndobva akaitawo vanasingwe vanabhindura ndobva yangoita iti dzakazouya zvichingoita kusvika pakauya James Ocean City yanga yakamira sei line up yacho Ocean City vanhu vacho vamwe shamwari vamwe vachapasi wamuchinotondera taiti nini svosve ndakaudza saxophone Nicholas Mugona chiridza bass kuita mumwe mufana ainzi Simango airidza lead kuita mumwe ainzi Mozi Stola airidza keyboard kuita Peter serimyakida kukanganwa aidza madrums kuita Edson Mbaisa aiimba nekuridza saxophone kuita Elliot Bokosha late airidza trumpet achiimba zvakare futi ndikazoiona na Dave Moyo late aita madrums and then James pakauya wakazouya aina David Domingo na Dara Mukaranga vari Tundo vakauya nawo achibva kuOK Success ndobva tangu tabatana ndobva Ocean City yakura ndobva yakura ndobva yasimba futi stereo makore acho ayo mamwe magroups mamwe anga aripo mungati anga ari magroups mamwe ndapi na sanganisira nolipa kutukudza havana mudhara mukanyanga varipoka of course vanongogarawo zvavanga vangori pamberi vandara taiti mumashure kuti chingopfekera vana vakomana vekusairi vainzi Marero Sounds Devi Rangwena vanga varipo but vaigara kazhinji kacho vaibva pachipota achibva kuzvisha vanhu vachiuya kunoko vachiita mashows vachidzokera se vanhu vanga vakaemployiwa nemani of course ndo magroups makuru acho anga aripo iwayo nana Jonas Story kaDeep Horizon Jonas Story kaimboti takaenda kwaThomas kugazora vakaburana ikoko unogadzira Deep Horizon yake ofamba kana akuti vanatopa sutodzokera kana zvaburana vodzokera kuDeep Horizon yake ndobva machovha nayo Ocean City Band ndobva tachovha vatangotangura matozi tichifamba takambofamba na James Sterek kuti taitowawo Zimbabwe yedu kona kusvika kuna Mozambique makatombobuda kunze kwenyu Mozambique Zambia
ndova dzitubukatisa takaita itidzo iye James aidere yaisa gita composition pakukomboza kwake aizifambisa sei aingoona uya nesong kuti nesong yake obata gita rake oimba isusu paitozoona kuti takupinda zvifaniro mabhosvo nemamwe magitari vemagitari weti gitari vangoziva kuti apa ndakupindawo ndakadai nokana ukanzwa so unoona kuti apa ndofunga uda kupfekedzwa zvakaita so ndaifanira kumabhosvo ndaivoziva kumabhosvo ndaironga kuti mabhosvo aya anotofamba so saka ndaivoziva songari yange kudai so chete uriwo musoro mangu ndobva ndaona kuti bhosvo rinopfeka apa size 4 kana kuti 5 tinopfekedza saizi yacho bhosvo zvoita pakushanda naye anga ari munhu akaita sei anga aripo maostereki anga right pane mamwe Anjimkoma Philip Sosa waka aregeti mboanza anzi mwe mutsi zvakambotosorana anzi James akakuona munzwa apa wakapamba nezia kuti takazoburana zvekupedzisira na James Beningini kuno James was employed at the Ministry of Youth kupi ko achisoenda kuchitongwiza saka kupractice izvo kana abva kubasa of course that's not problem because taita katoronga izvozvo ivi mamusingaenda mabasa taiti full time but abva azoya zizameno kana kuti zvai zvambofamba sei anzwa tiri kupractice song imwe anzawo indaso mudanga amite mabhurutu nekuda kuti mimwe kurengesa musonyazive tikati vameno zvawakutaura tichazvinzwisisa iwe ukutaura zvokuti mabhurutu ukangoti wakaona bhuru riripo kudhara wakatosvika kuita wakapinzwa basa acho aripo bhuru wangu andiri kudzana ina manje nemurasi mukuona ndiye akazomuti apa tiwo waitawo sei ungatauri nowakati zvamukapa apa ndabuda panze manje zvikanzi why can't he resign like ndo madhezi relocate saka vana mudhara akashava novaresign akakuti pati here wandeva kana mabasa zvikanzi why can't he resign like shava did inini manje kuresigna mubendi saka zvakobva zvamubata seri chamwari wakanzi ai munhu akakupinza basa direct basa zvikanzi munhu zvekutaura munhu tikati ndakanzi why can't you resign zvakaita shava kana wana zvanoita ndikati hayi nevamezva wakutaura apa menowo iwe hauchiresigna iwe kana kuti usingati kuresigna takuresignaisa anzi hano hazvizvo zvona achitaura ndikati hano
pane mutumwe maizidesi wakamboti chimwe chikaofutipo mbedzedzo twafanani toita kuti kana muchimbo makombotsi inonobvati vanhu isongo yaite asi papanenge asipo program yako unopinda wosvika pachimbo kaimwe somwe mudzara chisongo icho chichachiteka ichi uri bongo usipo kuchida timbe chini ndinokwasvikaona chikwata chakamira ipapo tikasvika chakabafa wakatona chikwata chiripo tikati ashamwa zvinhu zvatidi kuti zvitinetse izvi iwo chimodzokera kwako kwawakabva kuya kumaocean city kwako isusu tisi amiri kuma okay ocean city isiye yakadaro ndokuti wakuda kuita fanga divide neruru panapa ndokupesana kwatakaitawo najames takabva tangosiyana naye ndobva azogadzira inzi uchiya yakapomerwa kuti uchi akabuda akaenda netu kubva kuocean city akabuda nani naDavid dada rangu akauya nayo vakauya navo ndovakabuda navo vanotanga uchi vanotanga uchi yanga yapesi kuti uchi kunova vaipratisa mubario muna fe ndimkoma Philip Sosoma muchikunza vakashanda naJames ndinosarudza kufira ruzhinji rweZimbabwe ndinosarudza kufira ruzhinji rwevanhu ndinosarudza kufira masi yeZimbabwe regai vanorava ura zvavo regai vanorova varove zvavo ropa rangu ndoko akarowa nechikwata chainzi The OK Success urava ura zvavo regai vanovenga vavenge zvavo OK Success akamboshanda zvakareka nana Simon Chimbetu ndo chikwata chekutanga kutsikisa nana Simon Chimbetu ichochi mchiyoka kamboka ikanonzi Kosamu mamai mwana wenyu Kosamu ndaive naye mugwenga rehondo Zimbabwe ropa rangu muchariwana ndikamuka ikanoti mupuruvheya moyo wake idombo mupuruvheya moyo wake idombo akomana OK Success ndo 7 single yako mane Marxist Brothers yekutanga tanga yawakakwapaidza ropa rangu munoriwana avari pamushandira pamwe weZimbabwe ropa vakangoita imwe chete ndobva varamwa wakomana OK Success weZimbabwe ana James Chimombe vaivepo ipa zvisine tichifambira ine nhoroondo ndikatimbopinda manje kumadzimai kune vakararama naye mudzimai wekutanga ainzi Sinodia Govere vanova ndo vamai vatendai yakanovabata pacheguto apa inzwai munzwe James ndakasangana naye muHarare isusu taigara ku New Canaan kwaGazaland ndokwataigara saka iye waigarawo Western nabhuti vake vachiloja ikoko saka paakandionawo akatangawo kundipfimbawo kuti aona musikana akanaka ndokubva
ndambomuramba munongozivawo vanhu kuti hara taitonetsawo chaizvo. Asi mama akanakawo zvashuwa. Ndakanaka ndiri musikana neutema hwake hwakanaka chaizvo. Kudarika zvamuri nasizvo. Kudarika zvandiri apa ndachemberawo maendapo. Saka handisina kunyanya kudaka sezvandakanga ndiri kare. Saka mukomana uyu andipfimba ndakamuda. Imi mama muone here kuti mama ziva kuti ndo basa rake. Akandipfimba asati amboita zvemagitari izvi akatozoita tatotese. Aitei. Akanga ari munhu akangogara zvake semunhu akanga apedza chikoro. Muchiri kutondera gore racho? Gore racho ndarikanganwa nai. Handichaziva kuti igore ripi. Imi mama enda kuchikoro here? Ini ndakandaenda kuchikoro, ndakapinda chikoro chestandard. Saka magredhi akazoenda standard 2. Saka magumira papi? Ndakagumira standard 6. Maifunda kupi pao? Ndaifunda parusvingo, ndovandazochinjwa parusvingo vandakufunda pakudzanai. Ndovandazochinjwa futi vandakufunda patsungai, ndopandakazopedzisira grade 7 yangu ndave. Saka mangogumira pa grade 7 pao? Ndakagumira pa grade 7. Saka uyu akakuona isei? Akandionawo ndichibuda mugedhi bedu ndichienda hangu kuchikoro. Ndopakatanga kungondisuzuzirawo. Nekuti kudhara waitonzi Sheri mirapo. Saka iwewe unongoramba uchienda zvako. Iyo ndiye achamanyawo kubata utanga kutaura newe nyaya yake yaanenge achida. Saka makurukura ndio kuchiwirirana kuti aiwa ngatikarisane. Ndobva takurukura kudaro batawirirana batatanga kudanana zveduwo munongoziyawo zvevanhu vakutara chingodanana iye ndo pakazonditi shamwari ndoda kuti uye mudzimai wangu uya kwandiri. Saka inini ndakabva ndamutizira. Panguva yacho aigara kupi? Aigara kuwestern kwabhudhi wake ikoko. Bhudhi wake vapi? Anonzi Alan Chimombi. Saka tatizira ikoko, bhudhi wacho wakaenda kunetseka zvakanyanya vachiti wakurumidza kutora mukadzi usati wakura. Saka isusu vana vadiki taidanana zvimwe zvisingatomboiti. Mubhudhi wacho iye murume wangu akabva avaiginowa kuzvavaitaura bhudhi ava kuti zviitei, ndatoda musikana wangu. Ndobva afonera mai vacho kuti vauye. Mai vacho vaishandawo muno mutauni imomo, vaishandawo kumayadhi. Mai vacho bva vauya. Mai vacho vakati kana James atada mukadzi wake uyu ngavaende kumusha vandogara ikoko. Ndobva ndati kana iri kumusha ina basa tinongoenda kachero tichidanana. Takaenda kumusha kwacho ikoko kunjanja ikoko kuchivo. Tikasvika ikoko, tasvika ikoko kwaive nemakwikwi emakonzati ekuti vanhu vaenda kunoimba ikoko muchipiwa mukombi. Ndopandakatanga kuona kuti murume wangu anogona kuridza gitari. Akagadzira chibhanchi chake chemagaloni akutara ayaya emafuta ayaya. Ndobva twaini dzake ipapo dzainge dziri 4 twaini dzirizi. Aisa twaini dzake dziri 4. Saka everyday practice achimba karwe kake kaimba. Saka ini ndaitoseka, ndasaka da basa dazo ndaitoseka. Ndonzi sumuka utambe mani usoro zvandiri kuita here. Ndoseka. Saka ndanzi yamai vacho mwaenzi faniso ndoyaisumuka yojaifa manje. Ndiri kutonderere kambo kacho. Kambo kacho kainzi kudiko zviya. Asa ana uzokatsikisa. Aiwa kakana mbotsikiswa anga asati atomboziva kuti murume achapinda basa irori. Tazoenda kukonzati kuyoko. Takasvika ikoko tikaimba rwere rwokuimba zvemakwaya izvi. Tikapedza zvikanzi pane vane zvekuita here? Ivo vakati ndinazvo. Zvikanzi pinda, ibva vapinda manje negitari ravirawo ndokuridza. Ari ega sekuru vachichaifa. Ini ndakanga ndakangomira chingombirowo maoko. Vanga vari sekuru wapi? Hanzvadzi yamai yawo yainzi Fani. Ndobva vazopedza. Akabva vatowina ipapo. Vanzi ava varidza gitari handi atora number 1. Shashava yatofara ipo. Yakapiwa chimubairo wacho. Kudhara kwaipiwa watoningirikeni avaingotenga chero chavafunga kana kasikipa kwaunongopiwa kuti upfekewo. Mobva matofara paya? Takafara. Takawana mubairo. Taitoipfeka tise sikipa iyoyo. Murume akamupfeka indomupfekawo. Murume akamupfeka indombopfekawo. Ndobva murume azoti madam inini ndoda kudzokera kwaHarare. Kati adzokera ndikudzokera. Mama
tendai ka asinoti yagovere ndo kanonziko chitungwiza asine yazo ka regaitinzwa pamukomana watora mukombe ka kumusha uko ka kwampatsi wakuya kuno kudhorobha reHarare ndopo akanobatana nevamwe vakomana vainzi mumwe mukomana mumwe murume ainzi Kabachi Devi asi yave nickname yekumuti Kabachi nanhasi uyu ari kurarama arimo muKenani ndo maanogara zvake vabatana naKabachi ndopo vakatanga kuridza manje magitara vatanga kuridza magitara aya vane murume aive muridzi wemainstruments aya ainzi Mr Green uyu aigara kuOld Eiffels saka vaitobva kumba vachinoita mapractice avo kupi kwa Mr Green ikoko then kana vapedza mapractice avo dzoka kupi kumba vakatanga vari vanhu vairidza mumaout maprazi kubva ipapo ndopa vakazotanga kuti vakuenda vachisumukirawo saka ipapo paakabatana naDevi Kabachi vachisponsor naMr Green ndevapi vamwe vaive nawo panguva iyoyo vanga vachiti Kabachi nomwe anzi Paradzai mumwe achamuzivi zita rake vanga vakatoti wandei vakomana ava saka ndopa vakazobuda contract yaGreen ndopa vapiwa wana contract yekuBurwayo vavakuridza kuBurwayo varidza kuBurwayo kwakazopera saka pavairidza vari kuBurwayo mima muri kupi ndandiri kumusha inini pandandiri kumusha iye ndo paakachinjwa kuridza kuBurwayo vakuridza kuBurwayo kwekwe akandifonera kuti ndakupi ndiri kusenza ndiri kuBurwayo tiri pahotera but tiri kuridza tiri ndikati alright basa riya razopera futi ikoko nobva vachinja vakuridza vari pai vadzoka muno muHarare vadzoka muHarare ndobva vambotorwa namapfumo vakamboimba namapfumo saka mapfumo uyu anga asingavape mukana wekuti vambobata gitari asi vaive neshungu yekuda kubata gitari chaizvo asi mapfumo anga asingabvumi saka mapfumo aida kuti vaite sei kana asingadeti vabate gitari kuti vaimbe vasingabate gitari but ivo vaine nechido choda kudzidza gitari sezvo vakanga vachigona zvekuimbera saka panguva iyoyo mapfumo paaishaura ivo ndo vanenge vaidaira but havana kuzotonza nguva yakareba nekuti vanga vasina kunyatsa kuwirirana ipapo vanga vachigara kupi pamazuva ipapo tanga taakulojawo manje taanemba yedu tabuda muna mukoma vakuloja kuCherimi Zvakatete sinoti yapo. Right. Wanga chanzi David Kabachi. Ndakamanya manya. Ane Harare ino nikamubata David Kabachi. Madhara yaya.
ndipo David Kabachi kutara kunoko ane 72 years ari muka mu Western Triangle mu Highfields mo ndakambotaura nawo kasekuru ava ayayaya unozo upenyu zvaonoita ndakamboenda umwe musi wokutanga ndobva ndavasvikira vanga vakarohwa zvavo vakadhakwa ndikabva ndichiita zvokudzingwa ipapo ndobva kwapera 2 years mandadzokera futi ndakazova hwida manje ndakazoendera gore rakapera ndakaona kuti aiwaka ndakavasvikira vakadhakwa apa ndikaenda nesikadzi ndinohwina David Kabachi dzaimunzo dzimbotiudza kuti takasangana seiko 1945 ndogore rakabara kwete ani 72 kutaura kuno kunhasi uno chimombe kwangu James Mombe kuchikoro chaipo James Mombe tanga titori pamberi pake paningi apo pa James Mombe aidzidza paningi apo pa kurusaka mtasa tina neva mutare uyu we Four Brothers, so takatombotima together. Neva achiri kuridza madrums, we team together na chimombe achimba indi chiri za gitari. You see, mama mune group ripa iri group redu iri rakatsatsara nezita time iyo rakatozopuwa zita nachimombe akuita zvake because chimombe ndakaridza naye futi mugrupu rake irori ningerikene irori what was that. It's time because Ocean City rekaunti which band Ocean City vabva kuOcean City nokuti Ocean City yanga iri a background group rakatoridza futi naningi nauri pamutogoti yanga iri backing group ndo yanasosvika yandataura nanachimwana isusu we individual tanga tingoriwo band 1 Ocean City akazoitora atobva kwatiri ndovatora Ocean City. Aiwa kabati chakapedzisira chii Huchi neOcean City? Huchi ndo yakazopedzisira ndisu Huchi yakari kubhendi inoita in and off nokuti ndakabuda nhasi pakapera kana 3 months kana 6 months kana gore ndonokona kunditi futi kabati uya kuno. Right, mataura imimi kuti makamboenda kuMalawi. Makaenda kuMalawi negroup ripi? Ndakaenda naLimpopo Jazz. Right. Saka ntumukona kuti majamba ipapo. Right, Limpopo Jazz makabatana nayo papi sei muchibva kupi? Limpopo Jazz ndakaiona ndiri kuBruwai. Ndine Blues Revolution because I had another band called Blues Revolution. Ndiri kuBruwai. Right. Blues Revolution makasangana nawo sei? Takabva muno. Tinana arubati pano mwana anofamba negitari uyo. Aiwa uyu anogara uchirimo Ndombe iye uye ndiairidza bass kuBlues Revolution saka indiairidza lead yandiri palead aingaina Kenny pozoita James Chimombe was on vocals ndosaka ndakazoridza kuBlues Revolution futi eka Chimombe aiveko hungu nafanwa tewende they were there ndo takatanganwa na Hilton Mambo mvana tanga tinaye futi Blues Revolution awanzwa na George msekuru wake angari inspector chief inspector United ndiyakamuunza ndikuti ayinzwanana nani na Munyati ndara Munyati because ndanga ari muri tso bendi Munyati. Right, maenda mimi kuBulawayo ndobva manosangana ne Limpopo Jazz. Limpopo Jazz yes ndakasangana kuBulawayo reza pavera Happy Valley Hotel. There two good those guys. Vanga vari vekukongo Zaire yes. Ndanga ndiri nini na Nombo sindikirani ari kuningi Hamantang. And vocalist nokuti Hamantang ine ma instruments the vocalist Hamantang Nombo so do vanga vari munengeri ine muri pop jazz aimba chirungu ya na Jackson Piri anga arimo ari panotono very good anga arimo Jackson ipapa iridza rhythm
you see. Ini muchiridza lady ndaidza chirungu ndakanga ndaiswa mukuridza chirungu chete because havanga varidza iri vairidza rumba yavo it was rumba ndikatozwa nao ndikauya nokufeta saka pakuda kusanganisa ndipo makanzopa mabva matorwawo imimo kuchiva muchiridza wedze chirungu. Yes. Tefika Pashi still going strong. Varipo kapapa paifudza mavanzwa ka madhara madhara adherere akwasira bwanji bwana wanga ziko medi mwasesa pa Western Triangle ose wana toda chimananga chataika Godfrey Snodia amboendeswa ambodzokera kumusha akazombodzoka ndokubva aita kunzwa nemahunga kuti parara pakaipa imbonodongorerai munzwe. Ini ndadzokera futi kupi kumusha. Ndadzokera kumusha inini manje ndazodzoka futi nguva yechirimo ndachegera mbenda kupi kumurume. Ndakangonzwawo nemakuwa kuti murume wenyu ane mukadzi warudanana naye chichichichi saka zvakandibata. Muri kumusha? Ndakandauya pandakanzwa makuwa anaye. Saka ndauya kudaro ndawanzwa kudaro. Ndati mai ndingaite sida kuvanyangira vanhu ndo ndingavabata iri. Saka vanhu vanga vaitodana zvo vari muruda. Inde vanangouyawo vandawawanikidza. Kuri kupi manje uko? Kwamachipisa mukokotero muyawo. Ndo bavairidza imomo. Saka musikana aiuya uchi imomo. Vanhu vatanetsana munongoziva. Imi makasvika vanhu vari pabasa ira. Vakatogara vasaringaridze vachiita zverudo vakagara pachibhenji so. Asi vanga vakuzere kuti mimi muri muHarare. Vanga vachiziziva noti anga andisiya kumba. Saka imi makazongoteera. Ini ndakazoteera ndakaita musikanzwi kuti regai nditeere murume. Asi mamusingatenderwi kuuya kuteera kubasa. Vanga vasingatomboda izvozvo. Basa kwavasingabvumirwe munhu kuuyako. Kusei mamusei vairambisa. Vaitya kuti tozoona zvavanenge vachiita. Saka imi maizvitambira sei mukaudzwa kunzi musauye kubasa? Ndasingatendi. Ipapa ndakaita musikanzwa wokuteera ipapo musi iwoyo. Mushure mekunge manzwa karonyere kupi? Ndakananzwa karonyere kupi pandati regai nhasi nditeere. Nekuti murume wangu handichaone mafambiro ake ari kuita. Ndobva ndateera. Ipapo ndakatenga ndatomboya neimwe nhumbi yomwe mwana akashaya. Ndobva ndazita nhumbi yomusikana uyu yakagara pa yatendai. Saka ndaita nhumbi yatendai. Tendai asati abarwa? Tendai asati abarwa pandakaona odha dzawo dzokunetsa takunetsa nenye mukadzi uyo. Saka masvika ukokutero kwekwe chii chakaitika? Takanetsana takarwa. Namadhamu wacho ndakawarowa. Imimi pamakasvika ndoda kunyatsonzwa kuti mimi pamakasvika chii chakaitika? Pandakasvika ini ndakasvika vanhu vachikisana. Ndobva ndavadhumanisa musoro yavo. Vachikisana kudaro. Mukaya murume ndopakazoti mukadzi auya. Ndati mpama kumusikana. Musikana abva awira pasi ndatanga kurwa mukomana abva atiza. Saka mukomana atiza uyu. Ini ndo vandaenda hangupi. Vandaenda pabasa pamai vangu. Mai vangu yaitengesa musika pamachipisa paya. Ndipo ndakaenda. Ndagara zvangu ikoko. Ndaenda ikoko ndagara ikoko. Marina akanoiona amai yake nababa ake nemhuri yese yekumba kwavo kuzondirwisa. Saka vauyo vakauya kumba. Vakauya kumusika kwatanga tiri basa. Vauya kumusika kwedu ikoko ini ndakarwawo futi navo futi ipapo. Zvokuti vakatozotsvaga mapurisa chaiwo kuti vandisunge. Musika upi manje? Wamachipisa uya. Ivo pamachipisa ipo paya. Pakaita batai. Pakaita batai. Ndobva vazodedza mapurisa iva vainzwa Mr Green ivo baba wake vaMarina. Ndobva vazodedza mapurisa bva vazondisunga. Ndobva ndavharirwa kwamachipisa police station kuyo. Ndobva mai vangu vaziva kuti ndasungwa bva vaizobvisa faini vandabuda. Vakabvisa faini yanga iri mari pangu yacho. $50. Ranga iri gore ripi kana muchirotondera? It means kuma 71. Kuma 71. Saka mapurisa pavanga vari varunguka? Anga ari majoni. Aitotyisa chaizvo kana wapara mhosva. Zvikanzi bhadhara $50. Zvikanzi bhadhara kasabvisa $50 ubude muno. Wandateswa kuseri kukeji kuyewo. Apa baba vanga vapo here? James anga aripo here pa? Haana kumbouya. Haana kuoneka? Haana kutombooneka. Akatotiza mhino kuti akazozvifambisawo sei kwa. Asi mimi mushure mokunge mamutsa mbonga mupopote iyoyo manheru kumba makazotambirana sei? Ini nekutsamwa ndakana kutozombosvika ndakatosvika kumba kwacho yasiko ndikarongedza tuntu twangu vane namba kwedu.
handina kuzombomira kutaura naye nokuti ndatsamwa zvisingatomboiti. Ndarongedza kudaro nendamba kwedu ndagara, iye akazouya mangwana acho akati iye wandinyadzisa steriki ongochirwirei mukadzi atombomudi uyo. Ndikati kana unomuda nokuti ini ndiri kusafa ndiri kumusha ndichirima iwo wakutora mwe akadzisei. Saka zvikanzi kana ndombomudi uyo. Ndikati kana wasamuda tichaona nekusamuda kwacho, asi ndombogara hangu kuno kumba kwedu. Kumba kwako kwaiwa ndichauya, asi zvaizi ndombo ndoida mwana wangu ndomuda, kana iwe usandide inini mwana wangu ndomuda. Saka ndikati iwe kwaida mwana wako ndichakupawo mwana wako, ini nezvangu ini kana handizvechipari. Ndokwamagara pepe? Ndakagara mba kwedu ikoko, asi ndaenzi uya utore mari yechikafu ndichienda kwaairidza kwacho ndichinotora mari kana atambira ndodzoka kubva kwedu ndogara. Svika nhumbi yabarwa mwana, ndabara mwana akauya kuhospital kuzoona mwana, ndakamubarira paHarare hospital. Abva afoni ataurwa nehanzvadzi dzangu kuti vadzimai yenyu tavaisa kuchipatara vabereka mwana uyu. Vauya kuzoona mwana mwana kako zvaakandipana, aiwa mwana wangu ndomuda, ndokumutumidza zita rekuti Skita. Wakanzi Skita? Skita. Saka vada sekuru vacho bajaja dzangu ndozvakazomutumidzwa kuti tendai, tinotenda nokuti iwe wabereka urichi uchiri mwana wedu kusati wakura. Saka tinotenda kuti Mwari wakuita. Pakaipa maiskita. Tendera zvakare pandachitsvaga chibhebhi chacho chekudhumbaniswa musoro chocho asinoti chibhebhi chichenzi chinonzi Marina Green chirimo zvakare mwaivhiridzimwe muzopanapa takaita kurukura nacho. James ndakasangana naye panonzi pamachipisa tafu achiridza neHarare Mambos kuna 1971 pomwe takasangana ipapo pa71 iwo vatangoitawo mudzimai nemurume ndokuzosvikawo pakugarisana. Apa maigara kuti manje? Taigarisana muno muJerusarema, taingone nzvimbo dzataingogarawo nokuti taingoroja panguva iyoyo taive tiri vanhu vaingorojawo sevanhu vangu vachangotangawo kudanana. Tikasvika pakubereka mwana wedu wokutanga ndiye musikana uyu 1972 anonzi ani? Anonzi Sylvia. Tikazobva tati garisanei tava tazoenda kuChiredzi ndoko ndakazomuberekerawo iye ndiye akatanga kuenda ndokuzotumira kuti vhisa rekuti ndiye uzodi kuzotorwa ndobva ndauya ndikatorwa kwangu yange ichiri nguva yemavhisa
anonzi maikwenda kuti visa anonzi hameno chinonzi chinopuwa mabhazi ematambanadzo ayai kwangu chine mabhazi ematambanadzo saka iye akangotumira warrant yekuti ndiuye saka bvanangu uyo sopuwa nenge kiri warrant iyoyo nomumwe murume anga aripo saka bva ndaendeswa kumatambanadzo nenge kiri garaji vanangotakurirwa ikoko vandaenda kucheredza asi ndanga ndine pamiri asi ndakazoberekera mwana ndava kucheredza iye Fred wacho. Saka pa kuchiredzi ikoko vangaenda nebasa vangavaenda nebasa asi vanga vane inonzi Ocean City Band vanga vasiyana neHarare Mambo's. Harare Mambo's vakasiyana nayo kupi? Vakasiyana nayo vachiri muno. Muchiri kuziva zvakaitika kuti vasiyane? Ndinganyepi handinyazoziva. Vanga vane Ocean City Band manje? Ocean City Band panguva yacho muchiri kureka vaishanda navo? Vaishanda na Aaron na Roni na Neva na Dharam na Sekeran anonzi Mudhara Sekeran ngavari vese ipapo. Kwana Svosve ngazipo? Svosve Philip Svosve ingwa iyoyo angasipo ingwa iyoyo yatati uku aiwa angasipo. Saka makagara kwenguva yakareba zvakadi kuchiredza? Takagara ndangoti ndakaita kozi ndakaenda mazuva angu apa dhuze anangobereka mwana. Ranga riri gore ripira makabereka Fred? 1974 saka ndakangomuberekawo 74 iyoyo ndiri ikoko. Saka after 3 months ndabva kumubereka kubva ndazodzoka kunoguma asi muna 74 ino. Zvichireva kuti vana mukoma vakasara ikoko kandi vakazosara? Akasara ikoko ini bva ndauya kunoko nekuti vabereki vangu vanga vakuda kuti ndidzoke kuti iye aonewo kupedzisa kuroora. Ndonyaya yanga iripo apo? Nyaya yanga iripo. Zvikanzi wedu ngaachiuya kunoko. Saka imba makadzoka kunoko yakabva ita sei? Iye ndikangoti akazoteera but paakateera pacho handichanyatsoziva kuti manga muri munani nekuti akazoteera paakateera mwana anga atoti kurei takatombosvikotorana zvakare ateera tikagarisana zvakare muinjiniyaringi paakateera ipapo akangoita zvokuteera bhendi yavo yakangosplita iri koko. Saka ndobva ateera saizvozvo vatambogarisana achingoita zviye zvekungoti angonditi ndauya ini ndongoteerwawo ndoendawo kune murume wangu. Muchidzoka kuvabereki? Muchidzoka kune vabereki. Iye achiuyawo kuno achidzokera zvakare ikoko. Saka vabereki vaizvitambira sei nekuti vabereki vangaita sei kuti mugare pamwe chete ndini uye abvise pfuma? Chokwadi vabereki vangu vanga vasina mbonyanyofara nenyaya yaitwa nesu tiri vairi nekuti vabereki vaidawo pfuma vaidawo zvakazarawo pane vanhu vairi since tatasangana but hazvina kuzonyanyofamba hazvo hazvina kuzonyatsofamba saizvozvo nekuti mari yacho yainetsa asi takazosvikawo pakuzoendesana kunenge kiri kukoti kunenge kiri kuMajor Street Court. Kwanga amhangara ndiani zvaka? Babangu ndo vanga vamhangara. Saka patakazosvikawo pakuendesana kuMajor Street Court semunhu anga asina mari akazosvikira pakubatirwa zvinhu. Saka pazvinhu izvozvo ndo pakazowanawo babangu kuti pfuma zvaakutengeswawo ne-auction. Pakaipa komana ukotonawo kutenda kunobatirwa pfuma kuti zvitorwe zvotengeswa neauction pakaipa.
Ocean ndo Harare Mambozi yacho akamboshanda naye akandike mugore ndi 79 akanodziko Buyera mara utomboendeswa kukoti mbatya dzotengeswa midziyo yotengeswa neauction uda kuti wanonoka kubhadhara pfuma vabereki vanga vakapenga kutara after court chitakaitika semunhu wechirume anga ane zvinomunetsawo zvinhu zvanga zvisina kubatana but hatina kurambaniswa neizvozvo asi semunhu rume anga asinganzwo sevanhu vemagitari wanga asinganzwe naye munhu anga asinganzwo semunhu rume waiwandirwawo angari munhu angari popular ndingangoti kupesana kwatakaita takazopesana asi ata nevana vedu vairi hapana akataurira umwe kuti hachada umwe iye hana untaurira kuti hachandida ine hana untaurira kuti handichandida ngekiri handichamuda asi ini ndakazongonzwa kuti akudanana umwe mukadzi anonzi Desi wekupi kumusha kwawo aiwa muno muHarare kwacho muno muHarare vabereki vake vanogara kunhingekiri kunonziko kulokimva anga ari mukaradhi kudarika imi here aiwa anga ari wechivanhu saka chazoita tasiye mukaradhi achienda kuchii kunai asi maimushungurudza kana ndasikambomushungurudza ini ndaitomudawo asi zvakangoitawo semweya yetsvina zvekuti mweya yetsvina inenge isingadiwo kuti chii pamwe yanga iri kudivi kwangu kana yanga iri kudivi kwake zvanga singadiwo kuti tive pamwe chete tiitowo semukadzi nemurume asi tanga tato nevana saka ndingangoti mweya yetsvinawo yakandiparadzisa nemurume wangu ende yakaparadzisawo iye neni kuti azondosanganawo naDesi nekuti kuna Desi kwacho ikoko ndinotonzwa kuti vanga vasiri married futi vanga vasina kuroorana asi vakazoita zvezveyo zvekuti kana paakaita imba yeucrimbon akaita imba ari ega akatombondidedza Desi wacho anga asipo akatombondidedza inini kuti ndiuye ikoko ndione imba akati ndatenga imba semudzimai wake ane vana naye asi handakukwanisa kugara ikoko semunhu anga ane umwe wake asi makaenda mukanoiona ndakaenda ndikanoiona imba chitonzi imba iyoyo ndakatonyoresa mwana wangu mukomanani Fred mukatombogara mazuva muriko taingogarawo tichiuya kunokumba aindobvira kuti pamakashedzwa ipapo zuva iroro rekutanga ramakaendero ndakaenda ndikangoti ndakarara takangoitawo apa ngikiri 1 week tiripo tichingoonanawo saka Desi anga ari kupi Desi anga aripo taingoonana pamwe chete anga aripo achiuya hapana kuita hondo here manje hapana takataurirwawo Desi wacho akati ndoamai Fred ndoamai guru wako saka hondo chaiyo hapana mboitika hondo saka zvadaro ndo kwakazongoenda kusiyana kwacho kwamakaita ndokusiyana kwacho kwatakangoita nekuti iye uyu akazongogarawo naDesi ikoko kugarawo kwaakaita naDesi ikoko mwana wangu akasara ikoko nekuti James akazotora vana akagara nawo uyu musikana uyu ndiye akazodzoka kwandiri iye akatora mwana wokomana nemabatirwo aiitwa nani naiye Desi wacho munhu aiita vana vangu nhapwa anga asingavabate chii zvakanaka asi baba vaizama pavanokwanisira kuti nini vana vangu ndinovada handidi kubatsirwa vana vangu chii zvakaipa saka ndeniwo wacho ndaisimboti dzimwe nguva ndaitonzi uya ndoenda nekuti iye ndiyanga akuti ndiye muridzi wemba saka handisina simba stereke sevanhu vakangotengo sevanhu vanga vari vese kana vakatenga vari vese ine handizivi asi ndokuziva kuti ndakadetswa kuti ndiuye kuzoonawo kuti kwane chi kwanemba saka handine simba rekuti ndaipotawo ndichiendawo ndichinoonawo kuti mwana agerese ndichiendawo ndokwaidzidzawo Crimbon hai ndokwaidzidzira ikoko mawanzo akatete Marine Green ndo amai vaSylvia amai vaFred Chimombe wakabhadharirwa pfuma kuburikidza neauction yakapindira kuti pfuma ibuda kuti pasina auction
Mashura shura. Anziwaiwandirwa komane magitari kuti anga ane mukurumbiri patozoti koiwo munene muchitimuke angari mukaradhisi emi here aiwa angari wechivanhu wechivanhu vanhu vakaita sana rudo chibata moto gogopofu vanhu vechivanhu amai mapira vana amai mapira vana hasi vechivanhu amai giant amai manimanzi tikati vechivanhu amai gwenya zaiwa gaitidzwe pana kubva kuna Sinodhia rakanaka chaizvo rakanaka asi kuti vanhu vakudhara manje vanga vasinganzwisisi zvemusic izvi vaishora Sinodhia angade murume anoridza magitari ndochii ichocho asi ndini nekuda muwangu nasina singazvitarisi zvese izvozvo ndaitoona zvakatondikodzera zvitondiitira zviri nani saka ndakangoti ini ndaida murume wangu chaizvo asi ngoti chete zvaakazondiitira ndo zvakandigumburwa makabva mangosviba moyo ipapo ndakasviba moyo zvokuti kana ndidzokere kumashure ndandisingatomboda saka pamaende mimi muchinopuwa mari yesapoti nezvimwe zvakadaro mumwe mudzimai wanga augara nayoyo anga asingarwisha njere kandairwa zvakairwa wasingandioneko asi nekuti aiona kuti ini ndiri mukuruka plasi inini ndakamurwa zvimwe zati hauna dhoo zvokuti nyangwe dai ndakada hangu kugarapo dai ndakatongopagara zvokuti haana zvaendiita asi ndakangoti ndichangodawo chete pamimanzi yake pakunyora kwake nziyo dzake aiita sei imi ndimukatotiudza pakunyora kwake nziyo dzake idzi ainyora zvimwe zvinhu zvaiitika matiri panakairo kuti wakafurirwa naparadzai ndiye akatengesa bhesi kuti Sinodhia kuti basa rogara kumusha iyoyo murume wako ane musikana wadanadzi Marina yaitogara kupi kuJerusarema kana achida kuvabata uya kupi uya kudigirikedi kucocktail saka rudzi wakafurirwa naparadzai arikatoreva kuti inini manje ndakafurwa naparadzai saka paradzai anga itoripo aitoridzawo rimwe airidzawo gitare rimwe ndiye akatengesa bhesi imimi ukama hwenyu wanga wakamirawo sei naparadzai vachipodzimara kuti atsemure zviri kutaurwa zvaiitwa neumwe wake aingondifarirawo zvake papasina kana zviripo aingondifarirawo hake semunhu anga ari mukadzi weshamwari yavo kayavairidza nayo saka aingondifarirawo hake saka iye paradzai paakaona kuti hanhasi chabvondoka zvakamubata sei zvakamubata asi akafunga kuti pamwe dzimwe nguva ini ndichataura ka ungoziva kuti madzimai dzimwe nguva totaura asi ndambotaura kuti paradzai ndiye andibatisa zvese kuti ndo zvauri kuita ndakangozvivanzawo asi iye akazongozvinzwawo nekufamba kwenguva kuti paradzai ndiye akatengesa bhesi paradzai ndiye akaparadza ndiye akaparadza sezita rake Besi
ndakaita mhanza zvakare yekubata ka dangwe raJames Chimombe Tendai kunza kuti ko 19 kudhara anga ari munhu akaita seiye ka James. Baba vangu vakanga vari munhu anga akanyarara asi vaive munhu aifara. Kunyarara kwavo kwangu siri kunyarara kwekunzi kwemunhu akasungikana aiwa, asi kwangu kuri kunyarara kwemunhu aiziva zvaaita. Vanga vari munhu ane rudo nevana vavo. Vanga vasingadi kutiona tichitambudzika tichishupika, ende chavainyanyofara ndechekuda kutiona tichienderera mberi nedzidzo, zvimwe zvese zvozotevera mumashure. Ende ini kwandiri munhu anga akandinakira zvachose. Baba vangu ndakagara navo kubvira ndiri kuprimary, ngati vakazonditora kwana gogo kwandaigara kuHighfield mugore ra1985. vakuchinditora kuti ndinodzidza kuHatfield Primary School kwavaigara. Right, iwe wakazvarwa 1972, makagara mese nababa kusvika papi? Pandakazvarwa inini 1972 takagara tese kwemakore mashoma nekuti vakazonetsana na mama ndokubva vazosiyana, saka inda ndichiri mudiki zvangu, but nyangwe vanga vasiyana kudaro vairamba vachiuya vachindiona semwana wavo, vachindigirawo magroceries, vachindigirawo hembe dzeChristmas. PaChristmas pega ndaitotarisira kuona kahuku kanotoya kakabatwa namudhara nehembe dzangu dzeChristmas nebhutsu. Saka ndo time yandonyatsoremember kuti vaiuya kwandaya ndiri, then vavazodecide kuti ambuya Govera, inini ndakutora mwana wangu akura, ndakuda ndega kuzvionera pamwe chete ndichigara naye. Ndogore ra1985 ravakazonditora ndakunogara navo kuHatfield. Panga kunogara kuHatfield apa kwakune umwe here mudzimai angariko? kuHatfield uku ndo mazuva akanga vakugara nemurungu, kana makambozvinzwa kuti vakamboita murungu ainzi Rhoda Smith. Amai vavo vanga vakandinakira zvachose, nyangwe anga ari murungu zvake, but aitrya ndepose kuchichengeta. Inini nehanzvadzi yangu imwe inonzi Fred akashaya ukwamainini takatorwa tese nababa tikanogara nemurungu iye ainzi Rhoda Smith kuHatfield. Rhoda aivo nevana vake vaviri vainzi Cynthia naGeorge. Saka Chimombe wakabva torowo vana vake 2, Tendai naFred, vatakugara tese takadaro semhuri. Right, Tendai wabva kuna amai vechitema wakunosanganiswa naamai vechirungu. Mazuva ekutanga wakazvitambira sei? Zvakaoma nekuti kana chirungu chaicho chaidetsa, taita kuchikora kuvhuna nepakati tigodii. Murungu achikoti taura chete chirungu, shona utaure vhina baba wako. Aibva taura nechirungu kuti James, I don't want Tendai to speak in Shona. She must learn how to speak in English. Ndaibva ndatambudzika zvokuti ndakati haiwa ndikandikoshingirira zvichaita. Asi chakazoitika ndechekuti vana vake manje Cynthia naGeorge ndo vakazondibatsira manje, ndo vandaitamba navo nguva zhinji. Chitambana naCynthia wota kuziva kuti aiwa ichi chinonzi zvakati, ichi nechirungu. Apa ndanda grade 7, asi chirungu ukachacha chanjatsobata zvakakwana munongozivawo. But chakazoita takuita tichiimprovawo manje, takunyatsoziva kuti aiwa no izvi zvinoda kuti zvakati unoti zvakati. Saka it was a nice time. Aiwa zvinofadza. Saka amai wenyu makazopesana nawo sei? Vakazopesana sei namudhako nemakazosiyana nawo sei? Apa pakanetsa ipapo nekuti mazuva avo ndo baba pavanga vane mumwe mudzimai wavanga vasangana naye anonzi Daisy, zuva radoka mai kuda kwacho. Saka taitogara nemurungu kuHatfield. Ivo ndokubva vazouyawo vakudawo murume, vakunetsawo kwatati takagara ikoko.
saka munongozivawo varungu vakabva aramwawo akati James, take your kids and go away. Because akasvotwa wakurwadza kuti kwe murume wandakagara naye mukadzi uya kuramba achingouya uye achita ruda murume iye ari murume wangu chirudzi saka zvida kutiitira zvakanaka ipapo takana kunetsana baba utanga kunetsana namai vaya vechirungu vataifarira vaitichengetawo vachititengerawo hembe vachiitawo zvavaitiitira saka takanoti mana pazvinhu hazvichatotifambiri zvakanaka vabereki ava vakutonetsana futi because murungu yese atatomutora samai iye atotitorawo sevana vake. Saka zvakabva zvavhiringidza upenyu hwenyu komana. Saka makabva maita sei kubva ipapo? Tabva ipapo kunetsana kuye kwakaenderera mberi ndokubva baba vati no it's okay rega ndibve. Baba tabva zvedu nababa but ini ndaida kuti baba emimika endai mega ikoko kwamakuda kuenda ini ndisiye nemurungu but wanga wakanaka ndaititira zvakanaka saka manje ndikuona kuti zvaoma ndokuchingoenda nababa vatanogara kuParktown Waterfalls kwaigara iwo mainini vedu ava maikuda kwashi. chero zvazva zvakadii dzaindenderedzana nevana vadzo jimalo abva aenda anogara kuParktown amai kuda kwashe after murungu eka oita umbonzwawo murungu akamira sei anobika zvakaita sei muzepera oso ganda racho rakamira sei kana kasenga dhimayo ndiyaigodi ngatonoti madhara wakabva neko ikanimbodzokerani pana sinodhiya ipomubvunza kuti aikompoza sei mudhara uyu. chaitika kudhara ndechekuti vanhu vachadzidza kuimba uku vakazobva mukuimba dziyo dzechirungu vaimbaimba kadze rock and roll dziye ndodzavaimba saka aiti akaisa CD rekodhi yacho kudai angasada kuti umutaudze kuti nhaye ndadai kana ndabika ndadii vaida kuti muti zii kuti kunyarara achiteerera zvine zvichibuda pai apa manje apa then iye ozoteedzerawo manje kana ateedzerawo ona kuti zvinhu zvake zviri kudini zviri kuendeka saka wanga usikatombotenderwi kuti uite taura kana kuti anotoda zvekuzotaura newe apedza zvinhu zvake zvaanenge achiita izvozvo. Saka imi maitoti kana akuita tunhu twake totombotomeka shuwa kuti hamuchatauri naye. Aiwa unotomeka shuwa kuti totomboti kana kuti unotsvagawo zvekuita kana kuti wotomirawo uchiteererawo zvekutaurwa zvacho izvozvo kuti kana asina kuzozvinzwa iwo muti paya panga pachinzi zvakati mapabata here nekuti ainge achinyora pasi. Saka zvichireva kuti imi mune chekuita pabasa rake iri. Hataingokurudzirawo nokuti kana uchinzi nyarara wonzwawo music yacho ichibuda wozototaura kuti wedhi rakati marinzwawo here baba hakutopindawo mazviri kwaunenge uchitoita because kwaimbwa kakudhara I can see clarified the rain is gone it's gonna be dry sunshining day wanzwa here panzi sunshining day uti utonyora. Saka imimi hamuna here kumboitawo shungu kuti ndoda kuti ndimboimbawo. Inini ndaida kuimba shungu ndaive nadzo chaizvo asi ndaidzvanyirirwa manje. Mweya yanga akaoma anga asikatomboda kuti tiite zvokuti murume nemukadzi mese moita zvekuimba. Aipa chikonzero chei? Aitongoti hazvigoni nokuti paro pandaimboteera panga mazuva aimboridza kwamuriwo ndakamboteera ikoko kwamuriwa kuyoko ndateera kwamuriwa kuyoko takamirawo tiri kutaura munongoziva kana vanhu mapinda kaunogona kuwana munhu womuchirume anouyawo padhuze newe kuzongoti halo how are you saka aibva asiya gitare ikoko dzika maakutorwa musingazvifungire kuti mangari
uko basa radiramira futi imi makurovana kunoko saka maneja kuti kudisa takazongoona kuti kuenda kutera basa azviite tigare pamba zvedu zvakaoma zvakaoma muruzhinji umu haungakone kutaura nevanhu wangasabasa nazvo izvozvo nokuti paanenge achiridza kudai ziso rakadengererwa uriyo saka iwewe uchazoti waona auya padhuze newe oti hallo baby woto hai iyo achasiya gitaro kouya kuzorovana newe kuti mutaure chiwa nyengwa saka zvakangokosha kuti ndisaende kubasa kwacho ndoparaora kuti zvakangokosha ndisaende hangu basa ngatigara hangu pamba saka mamusingachazoteri machikwasa ndandisateri ndisatomboteri kana asi mimi makuhwa aiuya here kunzi mai Chimombe vaitaura vanhu asi zvimwe ndaiginwa zvangu ndandisisino basa nazvo yaikuti aiwa zvimwe ngazvigoti pfuuro mamunzo here sinodiyagovera kana ndinewe upenyu after murungu zvainge zvakamira sei naitindo then baba in the process vanga vari muunganidzawo mari dzavo before tagara namai kuda kwashe saka vakanga vakuti vatoronga futi nyaya dzemba maybe that's just nazonyanyonyengerera kuramba vari kumurungu bcause vanga vakutodi vatoronga zvekutotenga imba yavo kuCrambon saka ndokubva vazoti no isusu takuti kandi togara kuCrambon ndatenga imba ndopatakazoita move from Parktown takunogara panumber 59 Biddulph Road Crambon Park. Saka iko zvinezvi amainini wenyu murungu vari kupi? Last time pandakanzwa nezvavo vakanga vanzi vaenda kuSouth Africa kuCape Town ndokwavanga vakugara nevana vavo. Ndakambotsvaka kuda kuvatsvaga paFacebook hazvina kunyatsonditira zvakanaka zvokuti zvanditomboziva kuti vachiri mupenyu here kana kuti vakafa. Ndakatoshaya even malinks even vana vacho ndakambotsvaka kuti ndivatsvage paFacebook. Mumwe munhu wandakagona kubata but hanasondipa response yakakwana. Mwana musikana wamene kuti ndiye here uroitwa somebody else but hana kunyatsondigamuchira zvakanaka zvokuti ndinyatsokwanisa kutsvaga mai vedu vava murungu. Asi chishuvo chekuda kuti mukwanise kusangana nawo chichiripo? Chiripo ichocho hachipere ichocho because munhu akanditira zvakanaka and akandidzidzisa mavalues eupenyu, akandidzidzisa zvakawanda. Saka kana vari vapenyu ka handimainde kuvhini kuvaona zvekare. Muchigara nawo ipapo amaini nenyu makagara nawo kwenguva yakareba zvakadii? Amainini vedu inini ndakagara nawo kubvira 1985 to 1988. Yeah. Vaimbowanawo here mukana wekumboendawo kwamupatsi kundingirikeni kuchivuko? Amainini ava vaisvika kwese, anga ari murungu ake but aita kunge mubhoyi, otherwise kutopfuura muvanhu vechitema nekuti vaifamba even mudzimba dzana baba mukuru kunana Glenview vaisvika, kunana Haifridzi, kwana mbuya vangu chaiko kuKenani vaisvika, nesu even kwana Fred kuJerusalem uko kwese vaisvika. Saka unoona kuti munhu anga nerudo nemhuriwo yakanga apindawo mairi. Tendai iwewe sekuziva kwako watisaura zvokuti wakazoenda kunogara namainini wako anga ari mudzimai wechirungu muZimbabwe anoziva kuti James akamboita mudzimai wechirungu. Pana Maifred apa pakamira sei? Akatanga kuuya Maifred nemurungu ndiani? Akatanga kuuya apa ndiMaifred nekuti mai vangu vachisiyana nababa, aMaifred wo vakanga vazovapo ndokubva vazombogarawo nababawo. Saka murungu akazouyawo pamberi apo. Before even murungu pane vamwe futi vakambouya bva vazoendawo kumurungu iye.
kumboendawo ere kumashows kwaMudhara? Kumashows ababa taenda. Ende taizvifarira because first time ndakatanga kuenda ka ndo pandaenda kwa baba yange iri holiday taisanda kugara na baba ipapo. That was 1983. Vachigara nemurungu iwanga kutogara nemurungu pesa. Ndingangoti kutogara nemurungu vakatanga po 1980. But kuzoenda kuno ku holiday 83 ndo patakatanga kuchienda kuma shows kwairidza baba mazuva vairidzira pa club Hideout 99 ku Looking Far and ndokwavaita mashows avo even ma weekends. Murungu uyo yaititora oenda nesu paive ne swimming pool yaivepo tosvika toswima vana baba vachiridza mu garden yanga iripo posangene ka garden kanga ri panze kavairidzira. I think ndo pakatorerwa futi imwe video ya Emma yakabuda na Mudhara. It was a garden yanga iripo ipapo yanga ikanaka chaizvo yavairidzira kana vasiri kuridzira mukati mehotel. Saka taindoswima ipapo nemurungu iyeye. Tapedza kuswima toenda kunoona baba vachiridza music yavo nemadhara mamwe ana Dhara Mukalanga ana Dave Dubingo and the like ana Dave Moyo the drama. Toenda tonovaona zuva rese tiri ikoko kusvikira usiku kusvikira baba vapedza show tozoenda kumba inini na Freddy nevarungu vaya vana vemurungu vaya Cynthia na George tiripo 4 takadaro na baba vedu ivavo James Chimombe naiye mudzimai wavo wechirungu toenda zviduku kumba kwedu. Vanga ni motikari kana mafamba nemakombi? Mazuva kusima kubhakasati awanda but vanga ni mota. Zvokuti pamwe taigona kuenda takaita ka convoy like. Pamwe ini isusu vana toenda tina mama vedu ivavo mberi Mudhara otera mumashure ine equipment yake toenda kumba. Tzokereka pana tete Marina Green kuti tombozonzi Jimalo anga ari munhu akaita sei ose munhu akagara naye. Tanzwa apa kunzi Jimalo anga akaita sei kana Sidodia tombozwa kubva kuna yeka Marina. James kutaura pachokwadi. Kana ndichimuona dai pasina kungotiwo zvinhu zvinoitika muupenyu. Umwe Satana agara hadi chakanaka. Asi pachezvake James angari munhu angari right. Asi nekuda kwemweya yetsvina ndo yaingoti vhiringidza but kuchengeta chaiko aikwanisa kuchengeta. Eho taimbonetsana pamusoro pemweya wandiri kutaura iwoyo. Taimbonetsana nyangwe ndichida mari yevana yekuchikoro, nyangwe ndichida kuti inini chaiye ndimbonyatsa nditaurawo kana kuti naye letsei kazhinji kacho ndingangoti chandaida wanzodawo kutaura naye, kutaura naye zvekuti upenyu hwatiri kuita huri kubatsirei sevanhu vanga vane vana.
nekuti ndaidawo kuti upenyu hwangu ndinyatsogarawo nemurume umwe chete wandinoziva kuti ndiye munhu wandatangawo kuita naye vana, but ndasingawane mukana wacho nekuti zvaingoita fanike zviri kumudzinga pandiri maona. Asi handingati murume anga akaoma, murume anga aigona kuteerera, aigona kunzwisisa kana pakutaura ainzwisisa. Saka pabasa rake rekuimba iri imimi ndi maigara naye, ndi makatanga naye, mugara naye achitanga kupinda muchinyatso kuona achipinda mune zvemimhanzi izvi, ainyora senziyo dzake. Nziyo kunyora kwaiita James here kazhinji kacho aitora nziyo dzana ningikiri uyu vana Phil Collins oshandura maona, kana ashandura otanga manje kuita zvake, ndo kazhinji kacho fanike kazhinji Phil Collins aimuda zvokuti ndo manzi aiwanzodi kuridza oshandura music yake plus ndingangoti ndizvo zvaiita. Imimi tingati pane here pamaimboedza kubatsirawo semunhu anga ari pedyo naye? Sevanhu taimboti dzimwengwa tiri pamwe chete aimbonditi sorry pane imwe bhiti yaingodawo yekuti ndibuditsawo voice rangu ndichingomubatsira dzimwengwa, kana paanenge achinhingikira aingonditiwo ndisima nhingikiri mashoko pamwe handinge ndataura. Kana dzimwengwa ndaigona kutaura chokwadi, pane pandaimbogonawo nekushungurudzika kwandinge ndaita, ndaizombomushungurudza iye obva andiimba. Sepapi pacho maichimumbe fanike paakaimba nhingikiri inodzikoi anzi uchandifunga, inodzikoi panoti uchandifunga ndavakure kaiye handiti poya. Asi dai muzukuru wangu anga aripo musikana uyu, dzimba dzacho dzimwe takutokanganwa. Poya imwe inonzi Cecilia mungati mimi Cecilia aimba imi mama aita sei? aitondiimba kutaura chokwadi, but maimbiro acho aiita ka aindiimba nekuti munozama kuti kana amusikana ndakuitawo fanike revenge, ndakungomuratidzawo kuti alright iwo wakandisiyawo kana kudanana tese, saka ndakungoitawo zvandakuitawo. Saka zvakasvika pakumurwadza manje zvandanda kuita. Mama kuita sei mimi? Hapana, kungofara kwandaingoita zvangu ndichienda kunofara, achingondiona ndaienda kwaari iko, ndo kazhinji kacho ndaienda kunofarira kwaari iko. Saka motsvagawo umwe murume? Handa ndisingatsvage zvangu zvevarume, asi ndaingonodi machenera munenge makaita muchizvitambirawo henyu mega? Ndaingonotambawo vanhu fara kazhinji kacho ndainofara nenhingikiri kana nemwana womukoma wangu kana nemukoma wangu amai guru vake, inini namai guru vake nemwana womukoma wangu. Saka taingoenda ikoko. Saka mukufara vanhu munongounganirwa, munhu wototanga kuita shanje. Mainwa here? Ndaimwa. Wotanga kuita shanje? Ndotanga kungoitawo shanje. Saka mamusingamukanganise basa rake iri ipapo? Mheno kana aizvikanganisawo zvake ikoko, dzimwengwa aimboti ndaitozoshama. Pamwe aiti ndikatamba kana padhuze nepastage so ndaingogona kuere kana ndarohwa negitare mumusoro. Ndaingogona kuere kana ndarohwa negitare mumusoro. Aigumbuka. Aigumbuka. Kana zvimwe zvandakanganwa kana uku kwatakambogara not kuchiredzi ndingangoti ndichine mheno kana zvichibvumirwa kutaura, ndingangoti ndichine pamiri peuyu musikana mukuru takambotiza panapa tiza buningikiri vabereki tikabva tamboenda kutsimba hotel kuningikiri kunonzi kukwarusapi. Saka ikoko futi takagara ikoko zvokugara zviri, asi nhombo yangu yanga ichiri diki, asi ndakazouya ndikaberekera kunoko 72 ndopa ndakazouya kunoko tatizisana ikoko 71 ndandazvisirira ipapo.
ma71 ndopata ataenda ikoko. Saka 71 ndopata akazobatawo pamiri. Ndoba tiri ikoko. Ndopata akazobatawo pamiri tikazauya kunoko ndane pamiri. Saka ndoyeka iri system yake inyaya yeshanje yongoti aingoerekana andirova nyangwa ari pastage. Aimboendawo zvakare kumafaro. Mumbonzwa imwe kumafaro iyo yakazomboitika. Zvaitika apa ndezvekuti ini ndakazogumisira panzira pekuti pandakaenda kwaMuriwo wachiriza kwaMuriwo. Tikarovana ikoko munhu asiya gitari ndopandakazoti inini handichateeri kupi kwaanenge achiridza. Ko mama chichachatika kwaMuriwo? KwaMuriwo ndikokuti vairidza vari pastage, so ndobva kwauya mumwe munhu akandirizvawo kuti hello baby ndakumudairawo munhu wacho iye ari kustage ari kundiona manje, saka ndopakabva asiya gitari kwautoya kwakutanga kundirova manje. Ko iye munhu kana ari pabasa ziso rinenge richigoenda seiko kwamuri? Dziri shanjeka aichengera. Ko imimi sei maenda kunomira muvanhu muchikona unogara penyu mega? Nguva iyoyo zvanga zvisati zvanyatsorongeka sezvako mazuva anaya kuti vakadzi vevanhu vanenge vachiridza bendi vanopuhwa kana pekugara wogara zvavo. Kudhara maingosanganawo nevanhu vauya kuzoona. Saka munhu anga asingaziva kuti uri mukadzi uyu nokuti unenge wakangomirawo toti ndaona musikana. Saka imimi zvinorovesa izvozvo. Usaziva kuti ngekufa. Chimbonzwa kubva kuna Tindo kuti ivo mudhara best song yavo yavaiti ndo inovabata mwoyo yavanofarira ingava ipi yacho?
pane song yakavabata iyoyo ndofunga kana funga pamwe kapa vega pasaidi pamwe ameno zvaitomboitika kuda kwashe kuda kwashe ndinoona sekuti yaive song yakavabata because mwanzvadzi yangu yokwa mainini vangu akazvarwa akaremara ndosaka pakaitwa song yekunzi kuda kwache yanga dedication kwaari. Yes, yanga dedication kwaari kuti zvaitika ka aungazvirambi kana Mwari vatendera kuti zvinge zviripo like kuzvara mwana anenge akaremara auna zvaungaita aungamurasi aungamurambi unogamuchira chipo chapa wapiwa naMwari. So ndinoona sekuti song iyoyo ka yaiva tinetsei because I'm not very sure zvangu but pane time yekuti ndaitona kutoti baba is not himself. Yeah. Right. Song kuda kwashe kuzonari kupi? Kuda kwashe akashaya. Saka song pavaifarira vachiridza nguva dzese kuda kwashe anga achiri mupenyu. Aive mupenyu. But ipapo pavairidza manje ipapo paikabuda pacho ipapo 85 tandiri kumurungu kwarodha uko ndokatanga tiri saka yaitika ramba ichiridzwa manje maini wangu mungu wapedzera vazviziva manje saka zvazvakuvabohonda ivo kuti why are they keep on playing this song. Saka iwo murungu anga kutoziziva kuti ari kuimbira akaimbira mwana wake uya. Saka uku kuna mai kuda kwashe kwakaita vana vangano? Kune 2 kuda kwashe naTatenda. Tatenda ari kupi? Ari UK kuna mama wake. Vakaenda rini amai acho? Pane time kuda kwashe akazoshaya vanga vatoenda ka kozi kuda kwashe akashaya if I'm not mistaken early 90s 96 somewhere there. I'm not very sure. Anga asara kuno kuda kwashe anga musara na gogo vake clocking va. Asi iwewe na mai kuda ukama wenyongo wakamira sei? Na mai kuda ka pakaoma angari makwikwi nekuti mai kuda ndofunga pavakadawo vachimombe vana kuziva kuti vane vana vahombe pamaifunga kuti vazionera jaya nekuti vachimombe vaigisi ende vaifarirwawo nevasikana semuimbi handisi kuvapembedza but that's a fact. Saka mainini vanguwo pavakaonawo muchinda vakafunga kuti andazviwanira mukomana jaya rangu havana kuziva kuti jaya rinechi kuna rine vana anaTendai anaFredi vatokura ndimaona saka zvokuti vakatoshamisika kuti zvimapatone vana vakakura kudei nekuti asina mbonyanyosiyana makore navo saka unoti zvakaita kamakakatanwa so yekuti iwo vanenge vachiti ndiniwo ndapo isuwo tikuti aiwa babawo ndevedu andimaona saka kugarisana kwachona kwangu siri very very nice. Yeah. Kupedzira ka Mudhara Chimombe zvanga zvakuitika apa. Mudhara semunhu wandaigara naye ndaiona zvese zvaitika kwaari. Vakatanga kuuya kumba makumbo achiti zvimba. Hona kutendai makumbo angu ari kuzvimba ndizive kuti chii. Kumamboenda kwadhokota here handichaenda. Then imwe musongo munga fesi yakazvimba. Fesi yenyu yakazvimba baba. Kochi handisi kuziva. Handiti. Saka unoona kuti ndaiona hangu kuti vari kurwara but inini ndaingofunga kuti zvichapera. Kungorwarawo kungochiwo munhu waungazotadzawo kumborwarawo apo nepapo. But handakuziva kuti ndokutopera kwazvo kweupenyu hwavo. Saka
Right. Tinondedzero zuva rekupedzisira kuti chii chakaitika. Zuva rekupedzisira effect isati tasvika pazuva rekupedzisira vakambonzi vafa vasina. Chii chakaitika paya? Chakaitika paya ndechekuti amene vanhu vakangocreata nyaya iyoyo. Tikatoona kumba kwakutoya vanhu kuzobata maoko. Ini ndaitobva kuchikoro ndandati ko zvanzi vanhu naye vari nguya kuzondibata maoko vari kuti ndafa. Ipo pangokarara pachimwe chibhedhi chavo chicheya like chibhedhi chaiti unenge kwagara so but wegona uchirarisa urara. Sandio pavanga vari vapo. Svanza meno naye vanhu vari ngoti ndafa naye. Ona nevanhu vekumusha vese vakuya vachitonditi ndafa. Zvinobohwa steri ngati pamwe mukuwishirwa chiupenyu bhozi zvaitaurwa kudhara. Tatogara paya ati akutoti imi muri kuti ndafa here dzokerai andakufa kudzoka namwe masawira awo anga atouya kuti tanzwa kuti wanga panza ndakufa ndiripo. Tatogara paya makumba ayaya akutoramba achizvimba fesi yaya ichizvimba. Ayedu twakatomboya kuwairesi kunoti arega inombonotaura kumbare. Vakauya because zvazvanyanya zvatofamba nenyika yese kuti munhu ashaya. Saka ivo vanga vakuda kutoti vajekesere kunyika kuti ayeyo handakufa ndiripo. Saka vakaya kuredhiyo kuzotaura ipo pano. So but havana zogara nguva yakareba. Kurwara vakazongoramba vachingodzimbirwa nemakumba avo. And then mazoshiva vachirekodha song last album yavo Jemedza vachiti but ndinofanira kuenda kunorekodha but maona makumba angu ndokuperekedza iyeye ndoenda nemi here. Hanzi aiwa don't worry ndinoenda kuti alright zvakanaka. Ndobva vaenda pavanoita album yavo iyoyo yakarekodhwa munhu anga atori in pain. Wada kunzwa mamwe mashoko aripo ipapo anotoratidza kutoti munhu anga kutoratidza kuti hazvinonyatsondimirira zvakanaka. But handizivi kuti what happened, what was wrong navo. But ndo zvavaisafa from. But he was fit. Vaitozvifambira pamwe pachona. Asi album yakazobuda hayo vakatoinzwa iyo. Album yakasara yobuda vashaya kunyazobuda chekuti because hatina even mwada kuona sleeve yachoka yakazongoita zvokunge kudrowiwa like. But vanga vatsikisa zvinhu masongs angati yakasara yobuda ivo vatoenda. Vanga vatoenda. Vaiswa muchipatara parirenyatwa muC3. Inda ndiri kucollege kuprofessional college kwandaienda during the week. Saka ndaiti ndikabva ikoko ndofamba ndoenda kuparirenyatwa ndonovaona. Ndakaita zuva ndichidaro. Then last day ndakasvika vakagara pacheya apa vanga vasiri pabhedhi vatogara pacheya vakangotarisa pasi. Vanga vane tishu ravanga vainaro muruoko rwavo vachingozvipukuta fesi nemhino yavo tichitaura vakangotsikitsira. Ndakati ko baba chii ko nhasi muri sei hamusi kutombonditarisa chii. Hanzi no ndiri right. Ko pane pari kurwadza here. Hanzi ndiri right. Ndikaona kuti munhu haasi kuda kunyatsoita open up kwandiri. Ndikati saka inini kuti pakati chienda buda because bhero rakazorira there tingorimo takagara bhero rarira kuti chibudai. Ini mwoyo wangu manje wairamba manje kuti nyika ine chisiya munhu akadai akamboramba ndirimo. Zvikanzi ndati chibuda kauende bhero rarira una kurinzwa here. Kati awa ndiri kuenda ndosiya ndakubatsira here murare pamubhedha. Hanzi aiwa it's okay ndako. Ndakabuda muhospital imomo but kwandiri so ndakaziva kuti zvandausiya zvakaita uku kwako hakuna kumira zvakanaka. Ndabuda muhospital imomo chinja ndakatanga kufunga mbuya wangu amai vamai kati ngandimhanye kwaifridzi kuye kuna gogo ndinovaudza zvandaona. Vandasvika kumba kwambuya kwaifridzi mandavaudza kati gogo ndo zvandaona baba vakaita. Handizivi kuti chii. Saka ivo semunhu mukuru ndifunga vakava neidea kuti ndofunga zvinhu zvazvichanyatsoningirikina. Ndobva ngoti don't worry iwewe it's okay chienda kumba. Enda hako kumba. Ndobva ndabva pana mbuya paipa ndangoenda kumba but still I was worried. Ndaitoenda kumba ndichitoti but baba wangu something must be wrong chete.
ndakakwira bhazi rangu enda kumba kuCrembon. Ndichiburuka pana Bidolf ndakufamba kuenda kumba ndikunzisangana nemumwe murume kuti vanhu vangu vakuchiziva zvanzi nematambudziko. Nyaya yatanga futi yamudhara kunzi nematambudziko zvekudhara zvese. Baba vari kuti nematambudziko chiiko. Vari kuti ameno unofunga unongozivawo vanhu ungotaurawo. Mandaramba ndichifamba. Ndakufamba paya Bidolf yakareba. Ndikungosangana nevanhu vari kungonditarisa ndikungoti ameno vari kutarisei. Ndikandazosvika pamba manje. Ndione maiwe. Vanhu vatozara vanhu vakuchema. Chii? Ndovandu kunzonzi baba vashaya. Munhu wandandinaye. Zvanzi vashaya. Ipapo hapana akazombondigona futi. Anga yatongovabata ipapo. Nekuti ndakaona kugumirwa neupenyu. Mwoyo wangu ndakarwadziwa ndikuti ndakaona kuti my pillar of strength is gone. Munhu wangu andandichiita kuti zvinhu zvangu zviendeka hapasisina. Saka zvakandirwadza zvokuti handizive kuti ndingatsanangure ndichiti kudini. Musi iwoyo was one of my darkest days because baba wangu ndaiurana nawo very close and handizoti ndingati kudini. Taura kwanga uchita nayo kwakutoonekana nawo. Kwanga kutori kuonekwa nawo. Mukateerera pasong yangu inonzi zuva ramakaenda. Pane nhoroondo yandinotaura zvimwe zvinhu zvakaitika musi uwoyo. Ndiye kadangwe raJames Mombe kati ndotendai Chimombe Honza achiri kurondoredzera paka mazuva ekupedzisira nezvakaitika zvacho. Iwo Mudhara wakasiya mhuri yakakura sei? Right. Kuroti inini ka tendai. Then pana Sylvia pa I'm not very anengazive zvangu. But anyway, toti tendai. Toti Sylvia. Toti Freddy. Kuna Linda na Linden. Kuita tatenda na kuda kwashi. Right. Avapenyu apa vangani? Poza apa vaviri ndo vakashaya. Aiwa. Saka iwewe munomboedza kuda kumboti nevamwe vari muno munyika yeZimbabwe kuti mumboedza kumboti mumbosangana? Tinoedza chaizvo like vana Linda nana Linden. Vari kupa na Linda na Linden? Vari pambara apo. Zvisikana zvino haiwa zvisikana zviripo. Then kuna Sylvia yeye ariko kwa Highfield uko. Asi tatenda ari ku-UK manje saka kuonana kwacho nowa. Haiwa regaidi bomzo ndakazotaurawo zvakaita ndayeka Sylvia. Hatizive takazongonzwa maredhiyo vanhu nerunyerekupo rwavo ndo vaifambisa kuti hanzi afa vanga vari muhospital. Baba vanonzi vakabuda here muhospital vachida kunogadzisa papers avo. I don't know kuti zvakazofamba sei ikoko kuhospital. Ndofunga ndo vakafambisa here. I don't know zvakangozoiri kana zvatongobuda muredhiyo kunzi James Chimombe aita sei afa. Zvokuti takazoenda kuCrembon tichinoshamisika tichitopinda gate vakagara panze pavharanda pavo. Vachitoti mauya uzondibata maoko ndini ndafa ndiri pano. Zvakakutorai sei? Takatoseka tiri vanhu vangu vasvika tichida kuchema kuti ko Mudhara vari kunzi vafa tabva kwese kuno kuchitochema. Svika pedu kuona munhu akatozvambarara pazvimasiti zvinenge zvekuswimming vakatoresta. Ndikati inga zvakaoma ndopa vakaseka takatozoswera navo takutoseka vakati kana munhu wanzi wafa iwe usina it's a long life. Saka takanga takutoseka from there. Saka from there inini hangu kugara nababa handina. Saka zvakawanda zvine to do nababa handina hangu zvakawanda. Saka mama wenyu ava ndo vamagara navo kwenguva yakareba muri pedyo navo? Yes, ndagara namai vangu vaingogara ipo panapa nambuya vangu nasekuru vangu. Ko natendai munomboonana here sisi wenyu? Tendai it's like akatambiro zvekunana baba I think hameno zvaingotaurikawo ikoko.
saka nina iyewo akabva angupira ugotsi. Saka ni tendai kugara naye handina kana kumboita time naye handina. Asi kuonana munoonana? Tinongoonana, yes, toonana like time yekuti unoona hanzva dzedu taingosangana ikoko. Ndipana apo paakazoita Mariro. Vandakagara navo inini ndiLinda naLindiwe navasikana vamwe varipo. Linda naLindiwe vapenyu? Vapenyu variko. Amai vavo ndevapi? Mai vavo vainzani zviyamba tara vanyatsoziva. Ndongoziva kuti vainzi mama sezvo ndakambogara navo. There's a time ndam grade 6. Baba vakatitora tese panapa. Vatobva kumurungu wandikutaura uyo. Vakazotitora ndabva tazonogara navo kuGlenfield. Na Charity. Saka ni ndoko kwakabarwa Linda naLindiwe. Ndoko kwakabarwa masisters angu 2 iwayo. Ndo vandakagarawo navo. Atendai anombogara navo. Saka vari kupika zino Linda naLindiwe? Vari kunzi vakaroorwa. Linda anenge ari kuMbare. So kunzi akaroorwa. Takasangana paMariro last week. Kuti tatone time handichaziva kuvaona so far. Pamimhanzi yaBaba imika munota inini akaka ndikakanzwa chero nhasi uno kanondibaya mwoyo ndikapi? Zvawafunga zvokuenda siyawaoneka. Sei muchibatwa nasiyawaoneka? Kanongondibata nekuti kufa kwehanzvadzi dzangu kwakangondirwadza. Saka kanongondibata nekutaura nemeseji yange iri munhengekirini kunyanya meseji yaive iri musong iyoyo. Mukanyatsokuteereresa iri kunzi kumberi kwayo inototi si wandigumbura vamboonana havashayane pakuparadzana. Meseji iyoyo ini ndikaitora ka it's like baba vaitaura nezvangu. Vanenge vaitaura nezvangu ipapo because pane vakatousa zita rangu inonzi Sylvia vakati si wandigumbura. Saka vakashandisa zita rangu. Saka song iyoyo inongondibata nekuzofa futi kwakaita hanzvadzi yangu. It's like it was very ini ndakanga ndakusauta ndakazongodzoka ndanzoti zvinoizvi. Asi mimi na Freddy maichikidzana sei? Very close. Chaitika chese aiudza inini. Zviri kuitika kana even kufambira mari dzake times kana iye makumbo zvisina kumira mushe. Ainditi endai nemukadzi wangu. Uyai tete mutore muende munonditorera tengera zvinhu zvemba. Kana maenda notora mari munonditengera zvinhu zvemba ndimune choice. Ndindaive ndiri close kwaari inini. Neimwe sister yangu tiri 2. Panapa kuna vahosi tiwo musi weburial zvainge zvakamira sei? Takati tabva pamba box arina kuzovhurwa kuti vanhu vaone vaite body view arina nenyaya yekuti nguva iyoyo vanga vasingatendedzi kuti munhu kana afa zvavasinganzwisiseiwo madoctors anga ariko vairambidza kuti asavhurwe. Saka vanhu vana vakarwadziwa vachirova bhokisi racho dai vavhura taona baba vedu, asi hapana chakaitwa. Bhokisi rakatakurwa rikaendwa naro kumakuva rikasvika rikaiswa muguva. Devi Kabachi akati ndipewo mukana ndoda kuimba rwiyo rwangu inonzi chikwe ino mouth organ. Ndobva apuwa mukana Devi yabva aimba rwiyo rwake nemouth organ yake iyo, ndobva apedza vanhu vasitanga kufushira munhu. Vanhu vakataurawo vakapuwa mukana kuti vataure vakataura.
apedza kufufirwa vanhu takadzoka zvinhu kumba. imi makambotaurawo here pa? Inini handina kutaura, ndakabatikana zvakanyanya nekuti machemero akaita mwana wangu so akandirwadza. Machemero akaita tendai akatirwadza tese nambuya wacho neni takarwadziwa zvakanyanya, saka tinambokwanisa kuti titaure. Takabatikana zvakanyanya, tinambotaura. Zvisina yazvo imimi nekwachimombe pazuva ranhasi munodyidzana? Todyidzana chaizvo zvakanyanyisa. Todyidzana zvakanyanyisa. Madzimai shanje zvina basa kuti munhu auya kuzoona kana umwe wake anenge achirwara, munhu anobva atobatikana chaizvo ipapo. Zvaimunzwe panapa yaitambika namagirini naiye kana arina girini pamwe chete namaikuru auya kuzoonawo mwana. Panguva iyoyo munhu ainyanyorwadziwa, inini handisiri nendairwadziwa. Airwadziwa ndeyani? Didesi ndiye anga akurwadziwa manje, nani neni ndanga akufunga kuti murume akuda kudi kudzokera, maona. Saka anga akurwadziwa siri neni kuti sei murume uyu akudai. Saka mwana wangu pakazorwarisa baba ake ndopavakauyawo akandiudza ndiri kunokumba baba varwara vari kuparire Nyatswa. Ndikabva ndaendawo kuparire Nyatswa ikoko zveshuwa ndikanomuona anga achiri mupenyu, anga asati afa. Tikatotaurawo zvikanzi mudzimai wangu toda kuti tidzokerane. Ona zvandaita, dai uri iwe wanga uripo handaisvika pandasvika. Munhu uyu asi kundibata zvakanaka, ari kundibata zvakaipa. Ndati wakazvida, ina handa zvandingakwanise kuita, asi chandokwanisa kuita kungouyawo kuzokuona semurume wangu, sababa vemwana wangu. Panguva vaiti ndiri kusimbirwa nei? Vaisimbirwa pataienda ikoko zvainzi vane nhingikiri meningitis, ndoyaitaura pandiri, ndoyadi yabatwa. Tikati wabatwa meningitis ndoiri kuzvimbisa makumbo here kana kuti chii? Zvikanzi ndoiri kuzvimbisa makumbo. Saka handinozvisa kuti meningitis ingazvimbisa makumbo kana chii, asi ndo zvaakangonditaurira. Zvikanzi nenhingikiri gout ndo zvaakanditaurira. Makumbo angu ari kuita sei? Ndosaka makumbo angu ari kuzvimba. Ndo chirwere chandabatwa nepneumonia pachest, ndo zvaakanditaurira kuti ndo zvandabatwa nazvo. Ndiri ugomo ikoko parire Nyatswa. Saka ndingangoti ndo mashoko aitaura neni, but anga munhu anga abatwa ake neurwere, but anga akuda kuti tidzokerane pakare, asi hazvina kuzoita saizvozvo nekuti akabva atisiya. Asi mimi semunhu aikumbira kudaro, imimi makamutarisa nemunhu wamamune nhoroondo naye mukurarama muine vana ava, pfungwa dzenyu dzadzamira papi? Ini kutaura chokwadi kuti pfungwa dzangu dzingave dzanga dzamira pakuti ndingadzokerane naye murume wangu, ndinganyepi nekuti nemamiriro acho aanga aita ndanga ndangoona kuti zvichaita kuti ndinditakure mutoro iwoyo, nokuti munhu anga anomwe mukadzi, maona. Saka hazvanga zvisaite kuti ndidzokere kwaari. Asi panguva yacho Dheza anga achingoripo? Dheza anga aripo, aitomusiya because sometimes taienda, sometimes kutaura chokwadi ainditaurira muhospital imomo. Dheza anga asingandigeze pandairwara ndiri kumba, anga asingandigeze, aingobuda achienda achindisiya ndine tsvina. Ndaitozogezwa amai amwene wangu ndo vakatozobva kumusha, mukaona murume mukuru akuita zvokugezwa naamai, asi iye ane mudzimai achisiya murume achibuda achienda kupi kubasa here? Ameno aingobuda, hanzi aingobuda achienda. Kana aienda kubasa semunhu aisenza kuMunicipality, ameno asi aingomusiyo ane tsvina. Saka amai ndo vaitozogeza. Saka ndo ndingiri matauriro aindiitirawo.
iye James Bachezwayo. Tindo best song yake yange iri ipi panzio za Chimombe? Ndinoda muchiti mugere ya ndinoda siya waoneka. Right, tutautaura zvimaviri aya ngati pana muchiti mugere chinonyanya kubata iwe chi arrangement a song arrange zvakanaka, and then my words achona ane meaning, anatsotaura zvishua zvinoitika even up to this day. Song yakanyorwa more than 20 years ago, but it's still inoshanda up to this day. My situations whereby unogona kunge wakagara nemunhu mumba tendai pamwe song pamwe amene pane kubata nyasa kubuda pachena zvakanaka kana pane payakakubata pamakasangana na James apa pane payakakudzvanya ukavalika song ndakataka kuita ndiri form 2 ichiudzwa nababa sori pavinio nzwanzwe masongs album yangu yandaita iyi, and I just liked it. Kana zisadi zvangu usandinyare ndiudze undapota. That I liked. If you just vasikada kudaroka ufozo kunongonika mukomana kako and then kungokanyawo zvimwe zvezvinhu zvokuti unongofunga kuti you know, but I just love that song. Nondinakidza ya kusiya waoneka ikai kwandiri zvayo yakanyorwa iri song yevanhu vaidanana zvikari, and then mumwe aramba mumwe, and then mumwe akuti iwe uchazondifunga kana wadi waenda kwawaenda ikoko waindinyebera kuti ndini ndaikurova ndaikutuka ndaidi iwe wakafurirwa nanaparadzai. Saka it's like a love song, but love yanga yaparara handika. Saka kwandiri manje nini pazuva rino ranhasi handiyanyoitora stereki yakarerekera kune zvelove stereki. I just like the words siya waoneka. Ndinongofunga mudhara ipapo siya waoneka bhozi kwandiri inondiremind of you. Tenda Chimombe mazwano ari mune zvemimhanzi ari kuimba full time, akatosiya mamwe mabasa ake pamwese aita zvimwe zvapa anyatso kupinda mutsoka dzamudhara chadzo voice rake nyora achiimba ari pastage apo aiwa unokwa kutenda wega, and then energy iripo zvisho anokwakuka zvekutoti auzobvobvio ndiani miri Mombe. Aiwa Tendai is talented chokwadi. Nekudaro Tendai apinda mune zvemimhanzi iko zvinoita aiwa ari kunyora dziyo dzake atoimba dambare pake mairi ari kunyora dziyo asi kudzokera mashure asi kudzora tsvimbo netasira zvakawanda zviri kuuya iri inosati rapera gore right. Timbobvunzwa paTendai kuti ivo mudhara pachawo mbune sinyoro vaida here kuti aimbe. Chekutanga baba vakanotisa kuti mwana uyu she can if she wants to, and I remember this other day tichitaura pambarira song ya Phil Collins vaida Phil Collins ende ini ndaimuda. Saka Phil Collins aiimba nevoice raimba naro, and then ini vandapinda mumba vandakuharmonize Phil Collins pane imwe party yandaiziva so, and then he said he liked it. Then he said, oh, that's nice. I think you can do it, but industry is tough because you are a female. Yeah, but ukashinga, you can be in it. Saka vaiziva kuti I can, but zvine ma challenges azvo. There was a time where Freddy Zindi aive mukuru we the frontline crew akanga akundizivawo ndokubva atombova approacha kuti Chimombe mwana wako ndakachida kuti auyewo kuzojoina the frontline kids yakazenge the frontline crew. Yeah, I think she can also, you know, do it zviri kuti kuone vamwe vezera rake. Mudhara akati Freddy imbobira izvozvo mwana waida kuti apedze chikoro.
Bomsiya yapedza chikoro first. Ini ndi manje bandaitsvade kuda kuti akupinda mubhendu. Inda ndi reason wofuti yangu kuda kupinda mubhendu. Ndaida music. Zvokuti but at the same time woma mune ma friends angu andanda kuzivana. Anyway, so ndakabva ndarega kupinda mubhendu meme ndakuteererawo mubereki wangu kuti zvavataura izvi zviri right. Because kare taiteerera izvo tanga tisingaenda against our parents wishes. Saka ndakangoregerwa kupindawo mva ndangoitawo zvechikoro zvavaida kuti ndidini but zaswe moyo music manje music ndaingotiwo music ndikudawo but at the moment ka mudarati chikoro pamberi tanga waita chikoro chako then wozoita izvo pamberi kati aiwa zvakanaka saka ndo zvandakangotedzerawo izvozvo asi uri kuona zvakashanda kwandiri is okay zviri right because music ka aidi dzungu ende ungadai wakapinda music panguva yacho izvi zvechikoro izvi kumaonero ako dai zvakatosara kudhara pamwe dai ndakatofa kutaura kuno takudakidzwa nemagitare but anyway I was too young ipapo zvokuti ndakaona kuti music kai ndoda kuti ndiite zvakatidzikame was already bata uri right mudhara wangu akanga andiita zvakaita kuti ndizive kuti no kana nchipinda mazvirika nganisapinde ndiri muna nedzungu otherwise andina kwandosvika beta ndiyasopinda hangu zvakanaka ndichita zvandinoita tindo tendaika chimombe amando ateri ndofunga kama nyatso kuinzwa ka nhoroondo kama zvinofadza chose takuchiziva iko zvinezvi kuti zvazvakamira sei sei zvafamba sei Tererika kona pa ada mbuti oturudwe mumwe chete zvake angotaurawo zvake mbuti oturudwe zanda kusiyeka muna Mistress Majoko 7791345
Ndechafumodi alo? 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 Makadiko? Ive makadiyo. Tikuzitaroona niyezve muripi? Ona maipiri kuwarembati. Right, maipiri. Johnson ndaimufarira zvisingaite. Panika mbokati kuti hanzi nherera kana wakarerwa. Yei! Akaindibata because ndakakura ndiri mwana akarerwa maona saka nei unofanika imbira inini. Aiwa. Saka manzo akakuti chibayamo chenyu chi. Kana paakafa munozati paakafa mwana wangu akanditi mama marikodziwaka. Boss mwana wangu aizisa festival yangu aiziza kuti ndinomufarira stereki. Mama marikodziwaka. Shame. Sorry. Tenda nguno kunzwa norondo yake. Handitika. Koma musati marara kusvika ngwenu. Bari? Musati marara kusvika ngwenu. Nditerera stereki dzeshe kubvira uyu anozani uyu mashawa munhu mumwe ane rumbo rwaandairidzirwa namai vangu rwekunyanzi dzidza mwanangu uchaita zvaunoda. Ndairiimbirwa iro namai vangu because ndakaita mwana ndiri mwana mudiki stereki. Makamuita mune makore mangani? Festival yandazara ndine 15 years. Mama kura. Aiwa zvinofadza tete vaita basa. Ndiyutika. Kamba mumanzi shure. Nyangwa zoka womase. Amuna godzogera shure. Nyangwa zvaishorwa. Amuna godzogera shure. Nyangwa zvairwadzase. Amuna godzogera shure. Asi tinokurumbidza yazirumbidza yebasa makaita mebasa makaita. Zhinji vochevera dzimba zhinji vochevera. Atipita kakukanganwa tinokuona ikuhope. Tinokuona ipakupangani. Nyangwe makaenda. Chokwadi zvakarwadza zvakashungurudza yamarwa cherereka nditori kutendaka kune vese vanoteerera chirongwa chinechika. Mwari vakuitirei zvakanaka. Ndati musakangana kuti tine WhatsApp platform yedu Gamba remhanzi. Nekudaro vazhinji vanokwanisa kunge vachida kuti vange vanopindawo platform WhatsApp platform iyoyo yeGamba remhanzi. Zvandingaita panapa ndingatokupai namba dzamunokwanisa imimika kusenda WhatsApp message ipapo panamba idzonditika. Namba dzinoti 0772 219 678 0772 219 678. WhatsApp platform iyoyo ipapo ndo panokurukurwa nhau dzakasiyana-siyana dzevaimbi vedu vemuno munyika yeZimbabwe. Tichionesana, tichikurukura ipapo, tichibvunzana mibvunzo navakasiyana-siyana, tichinzwa zvakasiyana-siyana. Mukauya ipapo aiwa tinofamba tiri pamwe chete. Sezvo makaona takakwanisawo zvakare kuenda kuGoromonzi kunobatsira mukoma Robson Kaitano nevamwe vevaimbi vakatanga muno munyika yeZimbabwe. Nekudaro zvinhu zvinodatidza chose kuti aiwa mhuri yeZimbabwe tira tichibatirana pamwe chete tichibatsirana hatitika right. Zita rangu nonzi Rapsomana the National Driver. Inini pano paWireless ndichadzoka musi wechina madeko. Mwari akuitire zvakanaka. Muchafamba natete Rashio Chauke Majoko. Kubva ikozvinzvika kunobata nguva dza3 o'clock. Inini hangu ndomunotungira pasi musoro wangu usina nyanga uyu. Tata.